amai wakasvika kundidhonza zvombo zvangu izvi. Ndakaenda medical doctor ndikapiwa medical report ndikauya naye. Tsano akasvika kutaura kuti Tsano anga simukai muende munogadzisa nyaya yekutaura naTsano pakaramba. Handitongoni twana tudiki kumba kwavo vatozvitabhura mai. Hama dzake ndakapakwiretesa mari mwaka watabva iwowo. Mari yese akatsindira yekumba kwavo. Handina chandasara nacho. Midziyo yese akatuta. Kusanganisira huku nehuku zvese akatakura hapana chaakasiya kumba. Ndakakumbira mapureti ekubikira kumba. Nomapoto ndakaenda kunotenga mapoto kuti ndizvane zvandakashanda naye zvese akatakura. Masebestas, magumbezi, mapureti. Mukadzi uyu handina mwana naye. Ndine 3 years ndatorana nemukadzi uyu kuti ndigare naye. Ndine vana vangu vandakasiyiwa nemushakabva kuti ndichengetera mwana yemwana. Asi zvese izvozvo tsve. Azwele baba, anditi udane zvangu here ndikudire pachena. Uno munomberwa. Mvunze oyo ndogona kupindura unomvunze. Ko tine madzimai. Ndini ndenda kuti niende kumba kwenyu. Kana kuti ndoti inini mukuti inini ndongo. Mama, amubvunza. Ndibvunzire vadzimai kuti zvini here ndakavati ngavaende kumba kwavo. Manzwera mai. Manzwera mai. Sataura baba wangu. Vati baba vakubvunza kuti ndini here ndaka kuti iende kumba kwedu. Takaenda kumba kwedu nechikonzi chokuti takachigara tichishungurudzwa nababa. Ndobva tichega ndimbonozungura kumba kwedu pakundishungurudza kwamukunditi. Ndobva kuti kana makuenda kumba kwenyu hazvigoni mutumete musina zvinhu zvenyu. Saka takura izvo zvenyu muende kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu ikoko. Makatakura zvozvenyu? Vakasvika pakundurova ndobva vatondikuvadza kunyenezero. Ndobva vatomhanya ndomumangara kumapurisa. Ndobva vanontorera protection order vachiti havachada kundorova. Saka ndikakuisa kuti vachiuya Naishama, kutemesere chimusoro kana kubvunzaiwo ndozvamaitana. Uri kupindura wachideka uchiti kumuda ndokumuda. Ngadzoke kumba. Ngadzoke chipindura dare kuti ndikumuda. Ndikumuda. Ani. Mudzimai wangu. Aniko. Pataidanana taitaura mazita ani. Sophia. Sophia anzokuda. Vakumba. Mubvunzo wangu kuti kana baba muchiri kundida kumba kwenyu makasvika pakundurova kundikuvadza ndikakumbira kuti ndirapisewo makati handikwanisi kukurapisai vakaenda kundisungisa kumapurisa ndikaenda kusvika kubhadhara kundini faini kukoti kubhidhura vakanditorera protection order chitoripo saka ndizoti kana vachiti vari kundiita hanzi munotogara sei pane protection order chaita musoro kutende chii mudumbu saka vari kuzviziva. Aiwa. Mandibvunza nakupindurai. Umamwe mwangu musoro kudumbu mungorwadza tsa musoro kutema. Komenyini. Mangu inini. Ikumbo rokutidziva. Iraita sei? Rakakwadziwa. Nani? Nadzimai. Saka makarovana. Ko protection order kwehozo protection order. Amai ava pavakauya kumba vatakura zvinhu zvavo vachienda. Hatina kurovana. Vatakura zvinhu zvavo vachienda ndopavakazodzoka vakuda kunokuti ndauya kunogona kwemasi maonyi tikati nemamai dzakakwana pfungwa dziri pamushamusha mane 2 months maakumba kwenyu nhasi makuya kuda kukorwa zvipishandwa nani ini ndikubika ndega panapa imi matwa ne 1 month maakumba kwenyu saka inini moti ini ndoshandwa rai mukuziziva kuti zvinhu zvitakazvishanda zvine chikwereti chabhadharwa nani pada kudzura waida kudzura zvese ndikati aiwa hazvigoni kamamwana imimi tangai mabhadhara chikwereti chatikatora kuti zvichazvinhu ndobvaita zvao ndikazi akana ndinototora chete ndopatakahwisana amai avo vakasvika kundidhonza zvombo zvangu izvi ndakaenda kumedical doctor ndikapiwa medical report ndikauya naye mapurisa ivo ndanomangara kuti wauya kundibvisa kumba kwangu ndinotora naye mufonu medical report yavo saka ndakati aiwa amai ava imimi kuti ndipota itaura nemi handigoni ndikuda kuti imimi muye neumwe munhu watokwanisa kutaura naye hapana munhu wandakwanisa kutaura naye amai ava akasiva tukirira kubvireji
sabu vanotozviziva kuti kana pamufonera kusangwa panyamaro vakasiya vatukirira vanhu vese muvhileji vakuzviziva. Handina wani munhu wandakakwanisa kuyanana naye amai ava, hatina kana kuenda basi tichitaura ndaneta kuenda kumba kwavo ndakaenda. Nyaya yedu yatainetsana Tsano vakasvika kutaura kuti Tsano simukai muende munogadzisa nyaya yedu taura Tsano pakaramba handitongoti twana tudiki kumba kwavo vatozvita bhura amai ava. Saka kumba kwavo ndokupi? Apo pakaguma paningi apo pabhura ndo mariteni soldiers anosikotonga pamwe. Baba, ndinoshungurudzwa kusvika ndinosoda iyoyo amai vakushungurudza murume mukumuda here saka muyananisi kana muchimuda titakukusirai mukana kuti munoyanana modzoka mamambo muchitaura kuti mayanana vakatuka zvinhu zvese kumba handina kuvarambika zvinhu zvese zvavakatakura ndizviverenge. Tine nyaya yatikunesana nyaya yemari yemotokari taita sei munhu nyaya yaita kuti musoro utemi inyaya yemari $3,800 ara kuenda kuti ndiyabvisa mukwedza hama dzake ndakapakweretesa mari mwaka watabva iwovo mari yese akatsindira yekumba kwavo handina chandasara nacho midziyo yese akatuta kusanasandanga ruhu nehuku zvese akatakura hapana chaakasiya kumba. Ndakakumbira mapureti ekubikira kumba nemapoto ndakaenda kunotenga mapoto kuti zvandakashanda naye zvese akatakura masebestas magumbezi mapureti mukadzi uyu handina mwana naye ndine 3 years ndatorana nemukadzi uyu kuti ndigare naye ndine vana vangu vandakasiyiwa nemushakavo kuti ndichengetera mwana yemwana asi zvese izvozvo mari iri kuhama dzake kune $400 kuna baba mini vakatikumbira kuti ndipowo mari mubaba mukombo ndakavapa vakanditi wakuita sei haina kudzoka vakaitsindira kuweka kwatakaita zvinhu zvese mubhedha chii everything zvese vakatakura munin'ina wacho akandikuita mari gore rapera zvikanzi iwe handisi kuzokupa mari ndiri kuzokupa mari kana wachinge waiwana kwokugara waane zvinhu zvavo zvakakwana. Mwana wavo ndakamupa foni ndemwana ndakamupa foni mwanangu enda kubasa wondichinjira foni yangu item P15 yakunetsa kana wakwanisa uzondidzosera foni yangu iyo ane $20 pamusoro ochita topa kuti foni iyoyo nanhasi aibhadira. Mudziyo yaakatakura ndeyemumba yese hapana chaakasiya touya kumasebestas akatakura simendi akatakura zvese handina chandakasara ndiinacho ndakangosara ndiri munhu nevana vangu ndiri kubikira nevana vangu izvozvo. waenda zvii iweweka uri mbwendi ndakubvunza mubvunzo ukadzi uri kumuda here sori ndinini uri ukatangomii avato atimborekere nemama mimi ndimati mada kuti moya kurere pachena pazvinhu zvake kuverenga papepa apa kuti makatakura panocha munopokana zvese ndopokana taurai karamba mari dzisarutara munin'ina wangu wacho akapa mari arimo munhu sekuru vacho vari kutaura kuti ndakasiya ndashaudha vanhu kuvhireji sekuru vacho gavabhukiri kuti ndiri munhu ndikatukana naye kugarisana kutaura zvinhu zvari kutaura kuti makatakura zvinhu zvandikatakura iye akasara ne8 masebhesta anga ari 15 akandipa 7 yakasara ne8 masimende yanga ari 10 akandipa 5 yakasara ne5 muchipirana pakuita sei mapirana kuita sei anditi ndakuenda kumba kwedu nenyaya yekundishungurudza kwavo kundiita ndimbonogara kumba kwedu ndokuzitakura zvinhu zvokwapa ufani kuzodzoka pano zvino handazvika makakadzi zvinhu zvamuri kutaura zvimanje dai zvino zvamakutaura manje murume wedu akashanda sai zvakati marambana mopiwa list yokuti zvakati zvakati mokwira naye kwete manje apa makatongana muri 2 muchigovana zviri kunze kwomutemo aitochikomana list yenyu iri pamwe zvinhu zvenyu zvamukatora nazvamukashayana rakasara kubatsanaasanga aiyo list yezvinhu zvamukatora zvandikatora ndozvandikuti rangu rakasara kwasadongo kusangura kubatsirana anga ari murume mukumuda iro tiite zvinhu zvinopera
nyaya yao yavari endaita mari handichadi amuchada murisai kuku wazona kuti ndikuona mugamina ingwa mupe makagare vamumudza chamamurambira ndakurambira ine kundishusha kundishungurudza sungai munopa mawaene tawiri anzi munoita sei anzi munoshusha zvakangwara panoramba naingwa mukana munawo kuti kuramba muchikikirisana kutisana zvirema kwakaipa ini ndinotozvipata kuramba kutendera zvinobudwa pachena zvinyaya yangopera kachikamwani ende mugara kwamai vake awano wake wawana awano wake vatese awana kana pane zvakasara zvamuda kuti gove munoita zvipamutemo aya episode haisina basa aiwa isi episode mameseji ari kusendwa muda kuti gutsikani nemwana yaari kutiteretena kuburikidza naamai ivavo panyaya indapedza yapera zvayo asi ndachikumbirisa kuti mwana ngaasaenda fiye pakati pedu akunditiretena ini kuda kundigwisa kuti aende kubasa ikoko imari ndaenda kutomupa kuti aende kukosi mari akaendesa akaipiwa nani kana ndichikumbira kudara kuti amai ngavaende unodzoma mwana wavo purisi anga asiri kuziva kuti ini namai vako chii chatikunetsana ndakamuti uya pagiraundi titaure aingoramba achitotetena zvikanzi ndinopera nehomwe yekuzonditukirira kudididi kurikuzwa nekumwanangu iwe uya pagiraundi titaure takataura pafoni takawirirana I think my message is zvakanaka kugara waisa police report saka ndosaka ndakaenda kutora aruma asiraiti ndosaka ndakaenda kutora pisoro amai ikuita mwana wenyika zvina kunaka vatatarimba kutsiurai vari kuserwa nakaruma mazvinzwa kana mabva pamurume mwana aenda kubasa kana akaenda aita basa ngaziva akabva nako mambo azivo pantu ndakuti pindurai taurai mwana wenyika senyorera vamesesa ngamunanovhura unongonovhura kugara wakaudza mapurisa kwanaka anatovhura ndakaenda kumapurisa nyaya yedu dzakasiya yakadaro asi mapurisa zvavakaita manje vakagarira dhoketi kusvikira tazoenda kubhadharisa mafaini ava tiangu vakanzi kukuora kwawaita iweyo enda kumedical report anopurisa medical report ini yangu takaburitsa tati matauro chisumuka iende kumba handisi hamusisi mukadzi murume pamusoro ivedada paari kutaura kuti anzi ndinotongana zvadza idzo ndidzo hanzvadzi dzangu handina musi wandikadzitonga wozoyeko kumba kwake ndakachengeta vana vake vatatu pa4 years haana chaakandiita woziya kune zvinhu zvakasara kune gadheni hazvina kushiya zvinhu zvegadheni zvinova zvaakandirovera aizoraitama ndazvinzwa munhu kana achi akakaroora here yauma angada sei kaumachii unokwira dani next dare akaita nyaide ita kuti ipere zvakanaka uyo anofanwa kubhadharawo zvopera zvakanaka ndeshoyekuropati magwero akaita asiri mazvinzwa kwako zvezvo zvekati ndizvo zvokava zvisa vamwe